boys mukona tichi. Roba langu naziri kumanya zviri nomoja. Saka ndomboda ndikamboti 1 ngotsvaga kana madrugs ndimbochaja maizia. Ana jeba tibvireipo. Muchamisa nemasettlement ameshitaura. Mari yacho madrugs munewanipi? Makukanganwa chaziro nehope. Wakukanganwa kuti neziro ndo wakajamba muti uchito nemapapiro waro wamutoriro. Manje this time ukajamba wakabva mazino ameno ako. Mazino anangwe nesuper glue. Boys tikabva takundwa navanhu vemachechi. Tongori wakakacontribution tokubatanidza matongo tikachuya. Boys ndoda kuti jeba. Apo abaya dhodhi nechigune manje. Brantenge kuziya nhasi ndopo wanenge utaura zvinhu zvine musoro. Alright. Let's get into action. Ngatibatanzeka mari dzacho pakufamba. Tikutakanani? Boys, tofila kunge ropa rangu rada kutogwamba so. Amino zvikuitika, tonzwa kunge magara angu ada kutoya kufisa. Mawan boys. Boys nhasi ndaswera asina kutirwa nditongori nika 3 bond bata apa ichi. Alright. Tatoma mutriso. Zvikutoita, tiri munyasha. Ebeneza. Ndiani next? Nditoneka 5 bond kanda ndikatinya kutenga condom. Edzi tori nani pane sober boys. Alright. Tama mten. Who's next? Anapundo. Sada tango zinosvika grade 7. Mamteni pia munoziya. 3 plus 5 ichi. Zvama kututsungwa musati maruwa madrugs. Ko mukazorwa madrugs muchaita sei? Boys, pari saver base. Inda vakustaka so asi muri pazero. Kikido. Zvauya zvanaka. Nhasi ndini tax collector. Razaro. Tangozarwa ne 5 bond chete. Wapinda mcontribution. Boys 5 haikwali lika 3 bond ke vaveji kalali lako but ndotogoriska alikasikeresela kutenga. Alright boys, iyo inotokwana iyo. Tono reason atasvika kwa Jasmine. Saka boys ndokupa staff ibnas. Mdara, sizvamuri kungoona mdara. Asi kutombogoda kana kufema. Kutotadza kana kuconverta oxygen kuenda carbon dioxide. Tikuda dombo mdara. Tanyanya kuita normal. Tarevole kana murugwa rangu rakutodona. Ndakutodzikira weight. Kupera mafuta cheke. Mwari wazviona. Asisina kana choya. Ndikutoda dombo ini. I really want a stone. Dombo $3 boys tisingarizine. Mwari wazviona. Wabrahama. Munotifere tiri soba. Boys, we really want a plan. We do not want petty issue to my issue to my petty boys. Ndadzoka le plan boys. Kikido. Watengesa hembe nebhutsu. Boys ndoda ngongoro boys but makarama mwadai boys munofamba muchiri gunduru mutesa kloba mawana. Zvikarama zvakadai. Isina patience man. Economy yacho. Boys, yeso achari kuyarini ona mirira iziso 5 hours. Asisina patience. Malafsira museke kumtara.